Nemudzimai wangu pamba. Sekuru varasangana pamabhawa mutembozi yangu wirirana vambozi ndakamutsvakira pekuti agare. Ndizvozvo. Zvikanzi shamwari ndivasanetseke wakanaramba kuti rakauya ndikubatsire. Ndinokupa kanhu ndinokupa wopinda mumba uchidzoka nerevhesi dedzira zita remukadzi. Okay. Vanhu vakamutenga vanida seizvozvo. Bva mazuva acho ivo ndanga torota hope dzekutozi mukadzi wangu akunyengwa nechi nezvakomana zvaizvi. Gutsikana unozogutsikana takuona pamwe akurarawo mumba because arozi arare mumba kumba kwake kujudgment. Iri yekwanyatsanza ndinokumbira muchitsunure munhu handina mhaka naye kana mhosva naye asi akashaisha mishonga nemikwe yandakamupa kuti afambe nayo zvino ndosaka akusangana nezvinhu zvakaipa. Ndochibondora, ndochibondora chete. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV, tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora chete. Okay. Tauye pamusoro, tauye panhau yaGina na nachiremba. Chiremba panhau iyi ndofunga hapana kuziva zvanga zvichiitika pese, zvakatenda zvikauya kwamambo Mutasa, zvikadai zvikadai. Chiremba vati ndauya kurunorani Gina panhau dzake zvakaitirana, ndizvo nechiremba? Ndizvozvo. Saka tauya tapano. Wada kumbonzvenga nzvenga uchinzvengana nzvengana, saka tauya zvakabva kuna baba ndokuva zvakapinda mudare, zvikapinda uyo akati ndipei mari yangu ndiuye nditore ichi zvinhu zvangu. Handizvo here? Tiri pamwe chete kana pane kupokana titaura kupokana. Saka izvo ndofunga chiremba achaita basa rake saizvozvo. Isi ramambo Mutasa ndauya pano kuti ndione kuti zvakamira sei wezvinzi dzose kuna baba. Ndofunga zvakuna chiremba kuti amira, handizivi kuti zvinoti kuna chiremba kana zvinotangwa nani. Ndofunga kwawari chiremba, handiti? Nekuti changamire watovhura wataura. Chiyambiro chako chandaita pano. Saka zvava kwamuri, ndimi munoziva but maitiro amoda kuita zvinhu zvenyu. Pamusoro yomusha muno mese makatipoteredza, shuwa mukomana uyu ndinomuziva, akauya kwandiri achitsvaga zvinhu. Chokwadi ini ndikamugovera, akazokundikana kuti ozvishandisa sei. Zvino muzuva ranhasi ndati zviri nani ndimuombonore kana kumuroronora, mangwana uzozivawo kuti dziva raSave haritambirwi, gomo raMutasa haridzvanywi, haribatwi. Chawaudzwa teedzera kuti zvinhu zvinake. Mangwana zviregedze kuzokushatira. Zvino ndauya kuti ndimuombonore zvaari kusangana nazvo zviregedze kuramba zvichimuteera. Kubva nhasi kuenda mberi opinda mukereke ochiitawo nzira dzinofamba nevana vamwe vasingagoni kuzotedzera zvinhu. Ndosaka ndiri pano. Mashura maminimini mapipi ese ari kusangana nawo kuda kwembanda kana mishonga yandakamupa. Saka ndauya kuti ndiroronore. Tinotenda changamire. Saka basa roenda mberi. Hapana dambudziko, ndinokumbirawo dhishi rine mvura mondiisirawo moto ndikwanise kumuombonora. Ndamuombonora ndoenda ndonotsveta makani mberi. Mishonga iyi ibve pari mukomana? Ijagi rake randichamuisira mbanda dzekuti iye ashandise ashandisa mbandadzo. Tine mbanda dzatichaisa apa achipikira kuti chokwadi inini handichafi ndabata futi zvinhu zvakadai. Chokwadi ini musha wangu ngaudzokereredzeka. Chandakatora mumusha wamukwani chakusimuka chidzokere musha macho. Midzimu yangu mondiregerera nekuda kwekuti ndandapuka ndapinda musimango. Chombo changu inini ndinodaira kuti ndinenge ndapeta makani. Kana zvichizobva kudivi rangu, aiwa ndinobatwa nei nemhaka dzangu. Nekuti nhasi ndauya kuti ndidzikinure munhu. Ndimuombonore kana kumuroronora pamishonga yangu yaakavhiringa. Ndosaka ndiri pano. Tikuwirirana nazvo here izvi? Unotoisawo moto wacho wauzvizini. Eh. Ameno ndaikumbira kubvunzawo handizivi kuti uyu mukomana unoti pane zviri kumutadzisa kuti agarisike pamba ndozvazvizi kumuombonora kutsunhura pachishona ndozvazvinowanga wakasunga hawana kumupa chinhu chinobatika pa tisa takatotarisira kuti tichaona vana boys vachibuda mumba memukomana. Pandakamupa zvinhu izvi handina kumupa vari zvidhoma ba sekubvunza kwamuri kuita imi. Ndakamupa mishonga yekuti enda unoshandisa mishonga iyi nenzira dzekuti nekuti nekuti iye achinopesa nziradzo. Saka apesa ndosaka akusangana nemaminimini akasiyana siyana. Kuda kwemishonga yakadii? Zvinhu zviya izvi ndizvo zvinozouya nenzira dzisidzo. Saka zviri nani kumuombonora zvinhu zvimire zvakanaka. Ndosaka ndiri pano. Handigoni kuti ndiite chisicho ba. Tinoshandidzana nenzira chaidzo dzatakaronga pekutanga. Saka kana zviri kumuvhiringa kudaro, ndaakuzviombonora muzuva ranhasi. Iye wacho ngaachisiyane nekutsvaka tsvaka tusiri twezera rani rake. Zviri nani kuenda kune vamwe vanonamata makereke vanoziva kuti zvine mhiko mukati hatizvigoni. Aiwa asunungukai sekuru gadzirai mwana aite zvakanaka. Nhasi wava kupenga, nhasi zvazodai, nhasi zvazodai. Midzimu yadini? Yasungana. Takutonyara nekufamba maona tikangopinda maona zanele phumelele zanele phumelele chezoti zanele phumelele chacho chinyi munhu here zvidhoma here chi Mishonga iyi yaakashaisha iyi ndiyo yakabara zvipi? Yakuita kunge zvidhoma. Ndiyo mishonga iyi. Saka kugadzira kwemishonga inoombonorwa kuti adzoke kuita munhu kwaye. Ochifamba achibata gwari rake kuti zvinhu zviende mberi. Ndozvinoda kuti zviitwe pamwana uyu. Saka kumuombonora kwandinoita pano, panounzwa mvura apa, ndoisa mbanda dzangu, ndaisa mbanda dzangu, anodzishandisa uku. Hongu, aita izvozvo tinoisa mbanda apa, otikurukura kuti ati nini koko ndareka reka, handichazobati futi chinhu chandisingakwanisi. Chemusha wamukwani ngachidzokere kupi? Kumushako. Ini panapa ndisare zvakanaka nerudzi rwangu nedzinza rangu, achitaurira papi? Ipapo. Ndinosimuka naye pano tondoteya uko, hakuna chaachasangana nacho zvakare nemhuri yacho, ndosaka muripo. Ndozvandinokwanisa kuita papi pano. Akazobata futi chimwe chinhu, kuvapo kwangu kusavapo kwangu, anotongwa nevadzimu wake nekuti wazviramba. Gadzirai zviite, tinotofara kuti madzika kwawe Zimbabwe yadzika. Vanokuya kwangu pana risidambi ndaita kuti titi zvione kuti zvinogumira papi, pane pekutangira pepiri izvo ndakuzviona izvo semaitira mukuona zviri kuitika panapa. Uchada yakawanda. Zvakanaka, zvakanaka. Mishonga yandakugadzirira iyi, sazova futi wabata mishonga yakaipa. Dairai. Daira zvandionobata bata. Ndiyo wakabata, dairai itaiwoi. Wosiyana nazvo izvi, woendawo kukereke, zvinhu zvako zvifamba zvakanaka. Zvemadoro zvembanje wosiyana nazvo. Doro nembanje zvinorekerekere. Zvinhu zvako zvoita zvakanaka. Iona bambo Tito. Bambo Tito undoonera. Ndiyo umwe wacho. Unotifumura. Vanenge vari two. Mangwana mangwana zvati zvati iyo ndiyo vakumbira zvinhu kwete. Saka pano wekwangu vanoenda neni. Wenyu wamuri kutaura, wenyu wari kuenda nemuchiani? Zanele. Zvinhu zvangu inini zvaitaura iye kuti Zanele Mpumelele kunani Asi kumusha kwazvo zvinozikanwa. Aya mazita ake echindevere zvayo. Akabvepi mazita? Izvezvo hamugoni kundibvunza nekuti inini handisi ndakamuudza. Akaunge usiku. Kubvira ashaisha zvinhu zvangu ndipo paatanga kutaura mazita ani. Ona Zanele. Handina, haana kuuya kumba kwangu ndikamupa chinhu chekuti ichi ndiZanele, ichi ndimupfumerere. Asi nekuda kwemishonga yaashaisha iyi, akutanga kurotomoka kutaura zvezera rani. Saka inini ndinogadzira munhu nenzira chaidzo. Kuchauya wapi newapi, taudzura nyanga taubvisa chakati, kwete ba. Ini ndinoronga zvangu pano, ndozvandinoronga. Mishonga yangu ndo yandiri kuombonora papi pano, tosimuka tonotsindika uko. Iye chikurudziro changu ngaite zvechechi, nekuti zvekutedzera mhiko haazvigoni ba, osiyana nazvo. Usazokwirire gomo rausingasvikiri. Yakada zvei mari inoitwa ngekushanda. Kushanda ndo Muka yazara mushonga. mbau itukurura kuchengeta. Ndane mari yangu. Kana baba ndasvika ndauya pamusha, handichadi kukuona futi uri pano. Wasarudza kuti udzoke mumusha, chidzoka nenzira dzakarurama. Ndinokutambira, ndinokutora. Usi mwana wangu, ndinomhanya nedemo. Hakuna baba anofamba nedemo kumwana wake. Chisiyawo musha utambanuke zvakanaka. Neufuza wake neubenzi wake chimutsveta akadaro. Wekwangu vanouya musha mangu. Vanopaibuda pumburumbwi zvako zvekutora tora wotora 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 uyamubvise zvinhu. Iwe wakatora zvinhu kumusha kwangu. Paibuda chakati tende pano. Mangwana chisodzidza wapiwa mushonga wemunhu tedzera. Zvine muko nemurawo izvi. Wosvika woronga nenzira dzako dzakaipa. Isu tinokupa nekuti wazvida. Chiteedzerawo hauchakwanisa. Nhasi chitarisa unokuwa zvakusiya. Tinoudza munhu pachena kuti iwewe chinhu chatakukupa chakamira chakati chakati chakati, ukati hongu ihongu. Anoda mukaka here wekuisirwa pamuromo kana pamhino kuti titi mwana mudoko? Tinoyera zera wamamuna wababa akakwana, ndosaka tichimuitira zvinhu izvi. Mbanda dzandiri kumupa, mishonga yandiri kumupa, anogeza nayo, ageza nayo omwaya musha wake achirayira kuti ini handina chandinoda bachekwa hamukwani ngaidzokere kumusha kwacho ndisare zvakanaka. Ndomurorunora utaure wega zvinhu zvako zvawakabata. Akafanira kuda mugeza enda ageze. Zvinoitirweiko kuti nhasi watora chinhu chako wega chozobata nevanhu vasina mhosva? Isu hatibati vanhu vasina mhosva, tinobata iyo nyakutakura. Hatina kuteera munhu isusu kuti tora chinhu ichi, asi munhu ega ndiye akatora chinhu chake, wotadza uchiteedzera. Zuva rakacheka nyika, usaite ichi neichi neichi, woputsa muko nemura, waiti zvaigumirepi? Zviro zvekudhakwa izvi. Kwaasvika achitora zvinhu izvi paa pasina doro mukati. Hatidi kunyepera doro ba. Akasvika achitora chimhene zvinhu izvi. Handi kutoya neusiku nemurima kuti handidi kuoneka. Nhasi waoneka sei? Saka sekuru, dai zvakamuitira mukomana, tingadai zvatodhakwa kwatiri, handiti? Apa akapotsanisa, asi dai zvakanonangana kuti zvaita Pamusoro, nhau iri pano inhau yekutoti tiri kuenda kuti izvi zvidii. Tikada kudzoka futi kumashure, tinozodzoka kumashure chaiko chaiko. Saka ngatiti izvi abatsirwe zvidii, mozongotaura naye ari pake ega kuti asi dai paipe pangu wakadai pai wada kuti zvigumire papi. Totokurukura, totokurukura kuti iwe dai zvakakunakira iwewe tisakupengera. Ane magonyeti ari kufamba akanzi gina gina, asi ine gina gina. Gina transport, asi tiri kutaura kuti gina tsve. Uri mwana mudiki. Murikuona kuti Kushanda. Murikuona kuti nhasi ndandikadai ndisikauyi panapa, ndatombomira ndikamboti handichauyiba. Kati mhepo ingasi kutomboda kuti tiinge tiri pano. Plus zva zviri kutoramba kuti zvibve, because kubva zvazvakatanga, kubva zvabva kwamambo Mutasa kusvika nanhasi, tese kuti pane nguva yakareba sei abvako, zvinhu zvazviri Eh, unde pindai henyu, baba. kutoramba guarantee. Pindai. Pindai baba. Kubva kwese kwaMutasa hapana uyai tichadai chadai kusvika nanhasi. Garai. Masikati baba. Masikati. Shumba. Makadiko nemaiyo? Kuti muri wani? Makadii? Yakadii mhuri? Nani. Pamusoro, ndinoda kuti nditsanangurire baba uri kure usazwa kuti tangotuma mwana akati svikai kumba kune vaenzi, ngoti tatizogutsikana kuti pamwe sekuru vanobudirira, toti munhu mukuru tikamudaidza pamwe unobva aswera pamwe aiti zvino vakwere vandidaidzirei. Saka pamazotaura kuti masvika mapa mashoko, tikati ayo tichiti tumai mwana edu adaidze baba. Saka regai ndivatsanangure ndiri padhuze navo. Baba, kuti marara henyu? Ndarara hangu. Aiwa, mhuri yarara. Tisu takudaidzaipo nyaya yemukomana yemazuva aya uyu Gina nasekuru awa chiremba waakaenda kunotora zvinhu zvake yatakambokudaidzira izvi mazuva ayaya. Saka hapana chakafamba. Bagina wakazokwira kwamambo Mutasa. Saka ava watinawo ndewekwamambo Mutasa, ava vakagara kwatiri kumberi neava neava wabva kwamambo, watumwa wadzika kuti wazoone kuti Gina. abatsirwa zvechokwadi here, chiremba auya, mwana agadziriswa, zvinhu zvaita zvakanaka here. Saka tambomirawo kudaidzai tiri kuti wasati wati tasvika ba, pamwe baba ungozoti mandidaidzira ndauswera ndakagara, mozondidaidza kana wauya. Saka tangoti tokudaidzai kana wauya. Saka ndo waenzi wari panapa wekwamambo Mutasa, ndo wandakuratidzai awa neawa neawa vakamira. Imwe yese imhuri yenyu pano, handiti maiziva ava vakwere wenyu ava, mudzimai wenyu nemuroora nevana wenyu. Vamwe waenda kumabasa, vangoti baba kana vanhu vauya, baba akauya, zvinhu zvese zvako zvofamba nenzira kwayo, muridzi wemusha ari panzvimbo. Saka ndafunga kuti maenda kwaenda kwaManjabire kwaenda wani. Handiti ka? Aiwa, pakanaka baba. Saka ndo nyaya iri pano yekugadziriswa kwemukorore wenyu uyu Gina. Nemazuva aya iyapa. Yagadziriswa here manje? Hawasati wakutogadzirisa kusvika kwawaita. Nandatotaura ndichiti vamwe vabereki wapera kuenda kune zviri kuitika newarimi uko. Saka isu tisu tiri pano tata kutoti kuti baba waenda uko. Ndambuya vanondidzokera. Handiti ka? Alright. Kwakuchidzokera. Kwauchidzoka kechipiri, handiti ka? Aiwa, zvinezvi wasvika gari pamauya wanga usati wasvika ba. Saka sununguka henyu, ndiwo ngatigare hedu. Muona zviri kuitika makagara henyu zvakanaka baba. Makadiwa nebabangu? Makadiwa. Aiwa, makasimba? Wakadii kwenyuyo? Aiwa, tiri kwedu, vanofara chaizvo. Ane mai vakwira. Shumba muri muri wadi. Aiwa. Saka makasununguka henyu kuenderera mberi. Ndandiri kuti ndizivise munhu mukuru kuti azive kuti ndadaidzirwei ngewapwere. Zvakanaka, mushonga uyo woshandisa rudzi rwako harudi zvekubata bata. Woenda wogeza nemushonga uyu, womwaya musha wako. Wapedza kudaro, ouya wopisa apa, wopupura kuti ndareka reka. Simukai muende kumba kumusha kwenyu. Mazita ndio unoaziya, chiri kukutambudza ndio unochiziya. Wopura papi apo, tosimuka tonotsidza. Zvadini zvadini, usazobate chakaipa, chisiyana nazvo nzira dzese dzakaipa. Chiendako kukereke unonamata. Izvi zvakuramba. Tanzwanana? Paruzika semunhu. Izvo zvekuti kune mukadzi abatwa, zvazodai zvazodai, imviro mviro dzako iyi. Asi ndaapo pakukugadzirisa kuti uite munhu ari mugwara. Chiregedza, chisiyana nazvo, upinde mugwara. Mapiro andakakuita ndo mazumbunuro andakakuita. Chitakura mushonga uyu, woenda wogeza. Wageza nemushonga uyu, womwaya. Wamwaya, uya pamoto apa. Ndo shamu yako yauri kuona iyi. Saka anoenda nayo shamu? Kwete, inosara pano. Chake kuenda nemvura yani yake. Ita kuti dareka reka chekumusha kwemunhu idzokere, ndisare zvakanaka pamusha pangu, ndigare zvakanaka. Saka ari kogeza, wosiya imwe, womwaya. Womwaya. Wodzoka neimwe mvura, wodira pamoto. Kwete ba. Ndeyekugeza. Ageza, omwaya musha wani, musha wake. Wekuisa pamoto chapo. Wepamoto uripo pano. Wazwa? Unobvunzisisa kana pasina chaunozwisisa shamwari, ndopakupesanisa. Unozopesanisa, wozoona wozoti sekuru havanotora. Pazorora kuita sei? Voyabva wamwaya, urubva wogeza, voyabva wamwaya. Taura zvawataurira, utaure uri kumwaya mvura yako. Twekwangu tunosimuka neni, twekwangu tunosimuka neni. Hakuna baba anotorera demo kutema mwana wake. Kuzoona zvese zvashata kudai so, kutadza kutedzera kwake. Unogeza unogeza rumwe Zanele phumelele. Wakaenda kumba kwayo. Mazita aya. Aya mazita aya. Akambobve. zvangu ndotaura. Eh, ndiye anoziva. Umambo hukuru hwezvinhu izvi wakatora zviri nhasi uri kuona. Batisisa uone kuti shuwa kune mamwe makomo ekuti ukanzi apo chibva waita apo apo usafambe usafambe. Izvi zvekuti kupedza nguva wotora uyo wotora uyo wotora tinopeta maoko asi pawakatangira ndipo chete paunodzoka ndokufamba kwazvo zvinhu zvako. Chienda unonamata. Namata makomedzo. Osiyana nazvo zvese zvekuti mambanje madoro mai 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 siyana nazvo tsve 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 midzimu yako yofara yotendeka wapinda mugwara pasina izvozvo izvo ka uchazoona kuti asi shuwa ka ndakazvirasa. Zvekuita judgment chechi heyi. Tenda nechimbosa pajudgment chomutinha kana asvika ipapo. Kuzwa mambama midzimu. Ndaenda kunotsindika uko uchatsvaga zai handisi kukupa mumaoko mangu zai uchatsvaga zai oenda pamuti nekuti madzibaba ako kana akagara pano ndipupurira hakuna musharuko werudzi rwake uyu akaenda kunotora chinhu kutotanga ndiwe handisi wemumusha muno asi ndiri kunyepa here zvandiri kutaura? Ah, ndizvozvo. Saka wochitora zai woenda unotsindika pamuti nebute rako. Nei? Zai, bute, njera. Madzibaba wee woteketera wotaurira mazita ini ndakashaisha maringe nezvandakadii zvandakaita zvino ndaikumbira musha wangu uchicheneswawo zvinhu zvangu zvinake chiregedzai kundifuratira chimirai neni inini zverudzi rwemunhu ndadzorera musha mazvo ndofunga inini ndakutsanangurira zvinoda kuti zvinhu zvodii zviitwe kwete kana akasazviita muzuva ranhasi ba asi ngazvizadziswe nekuti ini ndafambira panapa kuti munhu aombonoreke akanya kurudzi rwenyu akanya futi kwandiri naye wacho ndosaka achimhene nekuti avhinga kwese saka taapo pakuti munhu zvimunakire achichene zvinake achibve munzira dzisidzo aende kunzira dzakanaka nokuti zvinoita mishonga ikaona kuti iwe wakarerekera rudi ruru utare zinyekenyeke utare zinyekenyeke utare zinyekenyeke zinyekenyeke wapindwa ndozviri papi pamusoro chiremba ndine mubvunzo hongu apa mamuti mamuchenura ndiri hongu eh, zvamamupa futi kuti aende anoita izvozvozvo hazvishaishi futi here izvo paku achitogona ngabva atozviita asingazvigoni kusungwa kwandiri kuita naye pano abva anozvipedzerepi kumberi nekuti shuwa handichazoti chinhu chekuzonzwa kuti e kune chinhu chiriko e kune chinhu chiriko chatoda kuti tibve panapa tichiziva ndechekuti isu tiri kuziva kuti pano pacheneswa hatizoda kuzwa futi zvinoramba zviripo bcause mukamupa futi pamusi kumupa zvimwe here zvapfuura zviri apa ha zvakanaka tiri kubvunza iwewe uchatakura zai rako toenda undotsidza unotaura kuti inini ndareka reka inzira yangu yekuzama kuda kumuchenesa kuti adzokererane newekwake nekuti wekwake wanga usina zvinhu kwazvakadai eh, saka ndiyo mubvunzo wananga ndabvunza amene ndarasika here ah, eh, because uchaenda kuzviito zvanzi zvatodzoka zvatriples eh. saka tiri kutaura kuti izvozvi tiri kutaura kuti izvozvi vakazviita saizvo zai nenjera nebute anokwanisa here kungoti azviite are you ready kuti uzviite hapana mazaire zai ramuda muda rehuku yechibhoyi here kana rei hongu chinonzi zai rehuku zai rinogona kuti rebrera kana relea chero rezai rinoshanda richiwana ndobva toda kubvunza kuti zvinoreva here kuti akazviita izvozvo izvi because zvinhu zvatafambira panapa ndizvoda kuti tizive kuti hakuchina zvinhu zvakakuchina saka tinotaura kuti riripo here zai iro njera iripo here Njera manje ndiyo ingatoshewa. Hamushayi njera baba uya. Haina basa rekutenga kana kuti ichi. Haina dambudziko. Njera injera. Tiri imo mangozi zviitwe. Sekufamba mafambiro ataita. Pane kuti already tozouya futi uzati paudiwa futi. Njera yacho inenge ichidiwa yakawanda zvakadii? Njera shoma shoma chaiyo yekuti iye akwanise kunodini. Shoma shoma yakaita kana muoko. Muoko wakatokura agone kusvika iye panguva yekutaura kuti inini shuwa ndakavhiringa zvandakavhiringa ndiregererei ndareka reka. Saka kuuya kwataita panapa tave kuti dambudziko ringe chipere. Hatina kuuya pano kuzoita zvedambe. Sekuzoti isusu tizoti tadzokazve. Tinoda kuti tizive kuti nhasi zvapera. Anditi unoda kugeza woenda injera dzake nezai rake woita saizvozvo. Then toziva kuti apana kuti adini. Kana iri hareruya toziva kuti ah haleluya. Papa unonzani uyu? Gina. Pagina gina uya. Ah kana doro riya haasi uchamwa. Kana kana kumwa munhu haarambidzwi kuti usamwe. Asi akumwa zviri nani. Hamusi mune huro yake. Gina mirai ndinoda kuti ndiedze kutaurirai kuti musamhanyira kuti aregedze kuti Mutupo ndowatisingazivi baba. Gina ngaabviroregere doro. Asi tinganyeperana tongotanga nekuti gwado. Zvinoita. Unomwa mbichana mbichana mbichana. Amene chiremba ndinoda kuti nditi matauriro atiri kuita isu hatisipo pakuti tirambidze Gina kuti asamwe doro. Dambudziko Nhau yedu iripo ndeyekuti Gina zvinhu zvake zvidini zviendeke. Zviendeke. Handiti kana iye ucharegera mbijana mbijana doro. Kana pfungwa dzake dzinodzokerana. Dzinodzoka dzakomana. Dambudziko raya ndakasangana naro riyana ndakanzi chaka chaka ndisaite. But semhuri sorry yenyu chiremba ndimuri kutaura. Ini ndiripo pakumira kuti handikwanisi kuti regera imwa kana chii asi anoziva ndiye. Dambudziko raasangana naro ndiye ari kuziva. Gina, uda kumwa doro? Dambudziko ragadzirwa pangaita handidi kuti doro regerwe apa. Doro norida. Asi chiri kutokukonzeresa idoro Gina. Kana wamwa unoita ungozi. Ndozviri kukonzeresa kana wadhakwa siyana nedoro. Anoziva kuti wamwa mbichana ndiani. Asi ndandiri kumbira kubvunza. Ko dambudziko iri roti waita zvawaita dambudziko ndikamba naro ndinoita sei? Inyaya yekuti chimbomira doro. Uone usina kumwa kuti unosangana naro. Tifuka zvinhu zviri zvinhu zvakajeka. Gina chimbomira. Doro chimbomira. Tione kuti iwewe rati Gina ndirega ndikutaure iwewe Gina ndoti iwewe Gina chimbomira wiki. Tione kuti usangana naro here. Titoka kuti imwaka. Kana usatomboenda Plus dzimwe shamwari dzacho so. Ndizvo ndinotaura, handi muri kwandinotaura. Ndati iwewe o dore ah chimbomira shamwari. Ndiri pamatablets. Pananga kuti tsuku tsuku kumwise. Hapana. Gina chimbomira wiki. Tione treatment yawapiwa iyi. Nachiremba wabva wabva kuUK right. Timboona kuti zvakamira sei. Handi timbozwa kuti ah wapupura kuti ah mazuva ano Mazuva ano zvachinja. Zvachinja. Gina unogona kuti mazuva ese uri right asi ukangomwa zvakubata uyo apedza patreatment atopa mainjection ako akupa pamuchengoramba zvawaiona zviya zve ndozvicharamba uchiona. Saka dambudziko rinenge rirapo ka iwe unofanira kutoenda kunochengetwa pamipengo okagira ama ndinorasika here? Because uyu ati ndaroonora panapa ivo varapa futi tatatatata tati chimbo wiki wiki tipo unoti Gina uya haasi kumwava usakamuona ofe tizwa kuti wiki riada unotaura kuti "Ah, zvinezvi bo tiri kusimuka pano ndauya pano ini kuzomirira kuti ndione kuti aroonora. Kana ichizodzoka futi ndichataura futi mhuri wee. Ndati panapa. Eh. Gina ati ndine wiki handisi kumwa asi zviramba zvakadaro. Eh. For another step. Another step kana yakuda yakuda kuti umwe chiremba apindirewo futi zvidzoke kwaari. Timuona amwe mamwiri aunoita iyo Gina. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Tingapedza nguva tingasvibirwa tiri pano. Uyo aronora gina endogeza. Kana wanga usikagezi enda ugeze nhasi. Ugeze nhasi. Eh. Wazwa here? Tsunura kaovhorosi kako ugeze. Unogeza naovhorosi. Eh, endai munoto ageza. Mumirira. Pakuti ndinorasika. Usaoneka unongosiya ugeza ba. Kubva pamusoro pebvudzi kusvika pasi pebvudzi. Ugeze. Sure. Vakomana, Ndai mugezi. vakomana, ndakuti ichidzokai kumba, musha uno chisiyanai nawo, wepano tatenderana nawo, zvino chidzokai murarame muri kumba, musha wenyu munouziya, kuno kwanga kuri kubasa semakumbirwo amanga maitwa, zvino ireshe rakazotadza kushanda nemi zvakanaka, chidzokai kumusha zvinhu zvese zvimire zvakanaka. Ndaramba kunzwa kana kuona midzaidzai kana minana wekwangu vanodzoka mugomo ravo okoto. Ndatenda. Enda unogeza nemushonga uyu, womwaya pamusha pako, wapedza kumwaya pamusha pako wodzoka mani. Enda muwabatsire wadii. Alright. Mukoma Gina, imimi zvakambonyatsa kufamba sei pamakaenda kwasekuru? Maida kundotora mushonga wei? Ndaenda nasekuru, ndaenda nemudzimai wangu pamba. Sekuru varasangana pamabhawa muti mbozi yangu mbozi ndakamutsvakira kuti agare. Ndizvozvo. Zvikanzi, "Ah, shamwari, ndivasanetseke kana aramba kuti raka uya ndikubatsire. Ndinokupa kanhu ndinokupa, wopinda mumba uchidzoka nerevhesi dedzera zita remukadzi." Vanhu vakamutenga vandoita seizvozvo. Bva mazuva acho ivo ndangatorota hope dzekutozi mukadzi wangu akunyengwa nechi nezvakomana nezvidhoma. Ndomaenda ndakaita kuna sekuru iya. Alright, saka kuna sekuru makazodzoka here muchivaudza kuti a kubva pamakandipa mushonga uya pane zvandakuona? Ndakatodzoka ndichibva ndovaudza. Wakati kudii? Wakati, "Ah, wakavhiringa mhiko dzangu, akuchinyepera mhuri yangu." Zvikwazi akauya tikwazi mushonga yemari aine mushonga yekushiwa, akuchinja manje mastatements. Ndikati, hazvinei kana zvizvo zvakaya richitaura, asi ko dambudziko ndoripedza sei? Kazi nditsvagire $200. Ah, mureve yaichema kati, ah, $200 shamwa haamboikwanisi kuiona. Kwezi mabasa anoita 200 mamawanzira anokwanisa kuwatsvaga 100. Tikazi, ah, ngatsvage 100 ndiye nditore zvinhu zvangu. Tsvaga 100 ye. Saka maitiro arongondiitisa pa ndovakatiitisa futi paakapiwa 100 iyo, ndo same same futi trick raakatiitisa rachona. Makatomboombonorwa futi? Akatomboya futi akaita skiri rake rotozi ndaombonora, asi chakachinja hapana. Hapana. Hapana chakachinja. Saka imi munenge muchinzwa kuita sei makarara, mukoma Gina? Ndakarara manje nika mumba chinotokanuka, pamwe wacho watotonga watodzipwa here. Kana kutomborara pamwe unoona mafriction ya ndo anobuda mumba machimuna dinako ndodzokera mabhawa. Ko mazita munenge muchidainza muri kumaona kupi? Pane mazita andanzwa. Ha, mazita vanhu vanongowanza, vamwe vanongowanza, saka vanhu vanowanza manje toka pamwe ndichabhoekana. Saka ini manje handifanira kubhoekana, ndobva ndangodairawo kuti ee, ndiwo wakomana, ndiwangu. Kuitira kuti mastress asanyanya ndabatikana maningi boti sezvo vanonga vari ndikakuti, ah, ndingodaira hangu kuti hai, ndizvo. Ah, alright, aiwa, regai tichisiye chiremba wapedzese basa ravo. Handiti? Mazvita. Aiwa, zvakanaka. Makadii zvenyu baba? Ndiripo, makadii? Tiripo hedu. Right baba, mungatitsanangudzirewo kuti idambudziko ripi renge riri kunetsa mukomana wemanzwiro amakaita? Ndiani wenyu? Uyu munin'ina wangu. Chii chakaitika? Zvinhu zvaona iwe chiremba wake uyu ka. Inini kutozoziva kuti pane zviri kuitika kunga vaakurwisana kumabhawa. Asi matangiro vakaita zvinhu zvavo yange iri secret kwaari, aisada kuti vemhuri vazive. Saka hapana chataitoziva, asi taipota tichingomutsiura tanzwa kuti ing'anga iri kutamba nayo. Akatomboitsvagira pekugara paimba yamukoma wedu iri mufesi two. Titofunga kuti apa kushamwaridzana hatinombonya, asi iye aisada kuti tizive zviri kuitika. Saka kuzotoziva kuti pane zvaakunetsa kunga vaakurwisana. Okay. Yeah, mukurwisana kwavo takasvika pakudaidza iwo chiremba wekuti waigara muno mufase 3. Ndakasvika pakunomuno ndakasvika panotaura navo, ndakavakumbira kuti mimi huyai tinzwe nditi pamwe chete nevemhuri kuti chamurumborwira chii. Saka ndopakuchibuda pachena kwachiremba kuti mukomana tatakawirirana zvatakawirirana. Asi havana kubuda pachena kuti chii. Okay. Vaonzi tatakawirirana zvatakawirirana, saka akatadza mhiko zvakazodai zvikadai. Saka sakangoti vanhu vari vanhu vane zvawanga wakawirirana, saka iwewe gadzirisa. Akati inini kuti ndigadzirise inini ndoda mari, aitoda mari inosvika 300. Okay. Saka takachema naye nevamwe vangu tichiti mari handiti mbongona mari iri kunetsa. Saka imimi dai matinzwisisa ngokuti tisu taavamwe wake wakumuchemera. Ndizvozvo. Kusvika iye anzwisisa, akasvika pakuti $100 iyo, akasvika pakuzonzwisisa kutambira $100 ndiyo yanga iripo. Okay. Tava pa $100 iya vachibva waenda vakamugezesa futi saizvozvo. Musa muri kuona ari kudhauta, kunge ari kudhauta kugeza. Okay. Akambopiwazve mishonga yakasanganiswa nesteri milk. Okay. Achinzi ndakubatsira namuombonora, tikati zvapera, tikati iwe chisiyana nekudini kuramba uchinetsana nemunhu uyu. Okay. Kana kumwa dai wambomira kumwa. Saka iye akati ndanzwisisa. Kutoshamisika iye akuti ai inini handina chana, handina kubatsirika kwandakaita, ndiri kungoona zvinhu zviya zviya same same. Okay. Kumuti uri kuonei, haatauri kuti ndiri kuonei. Alright. Anotaura nyaya yekuti ndikaya ndarara handiende, ndo pandinoona mipikicha yake yaanoona iyi. Okay. Saka ndo zvakazoita kuti timuti ah, iwewe kanoona zvakadai uyu n'anga uyu kutoti umugone sekuru Zinata, unga watoenda kwachangamire, kwaChief Mutasa. Unopotera kwaChief Mutasa. Saka kukwira kwake ukwa kwakuya kunopotera kune munhu mukuru, nekuti hapana munhu anogara mudunhu ramambo Mutasa anonzi iye atadzikwa namambo. Ichokwadi, ichokwadi. Saka ndofunga ndokutogadzirika kwazviri kutoita ko. Nesu tiri kutofara kuti changamire wakanzwira mwana wavo. Ndakanzwa wangu andinokwanisa kuenda kudare raakaenda, asi taizozviona pamamidhia. Ndizvozvo. Ndainzwa iye achirayirwa ikoko namambo, iye akataurwa uyu sekuru vakataurwa navo namambo vachinzi sekuru mwana wapotera. Chokwadi mwana kupotera zvekuti dai zvagadzirisika, hazvinakidzi kugara musituation yakadai. Ngina aishanda zvisingaiti, mukaona pamba pake izvozvo, anobva pakwari mitikiyo yese yanga atenga yekuda kuvaka, akabudisa yese. Alright. Saka iye wacho aionei? Zvairatidza sekunge munhu ari kuona zvinhu here? Bo ndamonzwa nyaya yezvidhoma kunzi zvaari kudainza mazita aidainza, zvaita sei? Inga kuita kunge munhu akurasika njere. Iye aingotaura nyaya yekuti ndine zvandoona ndakarara. Pekutanga isatodawo nditaurira kuti chii chiri kuitika, aingotaura kuti dzimwe dzenguva nditombosvika pakuburana naye, nokuti iye aitora sokuti kubva achitanga kuwirirana neuyu, ndaimutsiura ndichiti iwe iwewe ushamwari hwako nen'anga iyi zvambofamba sei? Shamwari dzako ngogara uinadzo, ko uyu uri kunyanya kuda kugadzirisei? Iye achiita munhu ataurirwi munhu wekutamba naye. Saka even kana izvezvi zvaakudai, ndakatombomutaurira, ndakatombomutondedza futi, ndikati ucharangarira mashoko angu ayaya ndichikuti iwewe munhu wako. Saka izvozvizvi atori serious nekuti dai ndapona. Saka muri kuona yarushinga achifona, achidii, achikwira achidzika, nenyaya yekuti akurwira kuti dai ndapona. Hazvinakidzika ungagara here pamba pasina Hazvinakidzi. mhuri hapana. Saka tiri kuona pamba inga ine mukadzi here, Gina? Anga anaye mudzimai. Saka mudzimai aripi izvozvi? Mudzimai wake izvozvizvi akaenda kumba. Ndo chinhu chakatokonzera kuti iye azosvike pakupinda mumishonga iyi. Okay. Achinzwa achitsanangurira vamwe veukama, anoti iye mudzimai wangu aenda kuti ataurirane nemudzimai, abva unonga zvanetsa. Hameno akamunyeperawo kuti ukashandisa nzira yemishonga anogona kungo Kudzoka. Kudzoka. Alright. Saka mishonga iya yamanji ndo yaari kunzi nasekuru haana kuibata zvakanaka. Mishonga iya ndiyo yarunzi haana kuibata zvakanaka. Meno takanoita sei nemishonga yake sekupiwa sevanhu vakapanana mhiko vari vega. Hameno kuti iye akanokanganisika papi. Ah, alright. Aiwa, tinotenda baba, mazvita. Svika, aiwa. Okay. Imwe futi ndikupa makoma rusangana nezvinhu zvacho. Pamusoro. Pamusoro abira. Baba ngachipamwe. Wadi uda necheya maidza baba agare. Uye necheya macho. Uda necheya baba. Oga oga. Kwakuri kuti munhu unenge wakambopinda mazviri ndopaunoziva kuti zvinhu izvi zvakamira sei. Saka nekusaziva tetoti zviri kuitwa pamwe ndizvo pamwe hazvisizvo. Kugutsikana unozogutsikana takuona pamwe akurarawo mumba because arozi harari mumba ba kumba kwake kujudgment. Saka anorara mumba? Kubhawa. Ndo unongoti akapinda mumba make mumumu zvikangokwidza chete wabuda waenda. Mozomuona zvemangwana ende mangwana acho munofuma kuona twa tuwasheni tudonha mvura twagezwa nguva iyi hamumbozivi kuti dzagezwa nguva. Asi imi muchinzwawo zviri kunzi paakaenda kunana sekuru hanzi aitora mushonga wei? Pazoutera mukadzi. Alright. Saka kuti azosvike pakudai hanzi akaita sei? Amana vaza vakashaisha uyo woshandisa mushonga wacho. Ndo matsanangurira aita muzvina mushonga. Alright. Mushonga wandakupa ndoda kuti unobvisa hembe dzako woisa pamoto ubva wapupura kuti inini chokwadi chokwadi zvekwamukwani ngazvidzokeke. Tapedzerana zvese zvamamuchida tapedzerana. Uyu ndio ndio mushamo wako Unoroniwa? wekukudzumbunura. Handina chimwe chinhu chandinokupa. Hanzi iyo hembe dzako. Tambire. Anoda kutambira. Saka ita zvandadii ndakufanira. Ita ipapo chemeza mukova uchene tirerutsire wana. Saka wakadzi atipinde. Ndima tada kumurembe. Atipinde. Ada kumurembe. Anoda kuti abvise hembe dzake. Dzese. Anoita asinopfeka ba. Vana mai handichazivi pamunoda Chingofundinge. Ndiri kuti inini anoda kupinda mumba umu. Apinda mumba umu oita semunhu. Matorero aakaita zvinhu ndiyani? Zvawakaita Zvaanga ari uite. Saka kana zvichinyadzisira vamainga wambotendera ipapo washama. Andinoziva matorero akaita. Uchatondera here zvawakanzi uite nasekuru pawakapiwa zvinhu naiwo kule? Uchatondera here kuti wakanzi uite sei pamishonga yawakanzi iwe unoti wakashandisa pawakanzi shandisa iwe irunzi wakapesanisa? Uchitondera. Saka iwe zvawakanzi zvawakaita wanga wakaita wakanzi uite wakapfeka wakashama. Ndakushandisa anoda kuti yakashama. Wakadi? Ndakushandisa anoda kuti yakashama. Ona kuita wakashama. Saka ndo zvaurunzi unofanirwa kuti uite. Ameno sekuru kana ubvunza zvekule kana ubvunza zvekule. Bvunza kuti sekuru mati chii? Mati chii kuitira kuti uregere kuzvipesanisa. Saka itai tione zuva Tichitoite rinobva izvi zvezvo wari kudini? Dai waita kuti ngekuti kurunzi toda kudzika zvepasekuru. Anoziva zvakati. Ambobuda panze. Vekwangu dzokai mudzoke kumusha kwenyu. Taramba kuzonzwa futi kuti muchatambudza muchanetsa pano nekuti mwana atenda akungura pachokwadi. Saka zvino ndaakukutorai mudzoke pamusha kwete kuramba muchimuvhiringa kana kumuvhika kana kumurwisa. Chaakumbira iye mumusiye achigara nerugare nerufaro rwake rwaanga ainaro kwete kuramba muchiya muchitambira pano. Kumusha kwenyu kuriko. Zvino chidzokai. Musharukwa mukuru kwazvo. Eu ndabvuma ndatenda. Saka ngazvichirurame ngazvichinake maringe ndimwana. Iwe mushonga uyu. Mushonga uyu ubatisise, unoisa pamoto. Unouisa pamoto wokungura wotaurira. Hapadi zvakawanda apo, kukungura kutaura toenda reka reka. Musha wangu makandiona wakachena, zvino ngausare wakachena, endai henyu musha menyu. Semukadzi ari kuramba murume, ndozvaunoita apa. Izvo zvako zvemadoro zvema zvema siya, chienda kuchechi, kukereke. Midzimu yako yarambana nazvo. Razuro nazwana harisi kuchinja. Saka chiita zvandakutaurira. Ndakusandurudza mhiko dzacho zvinhu zvinake. Chiramba uchipungurudza zvakare uone. Mushonga uyu wamukana wako zvese sanganisa uise ipapo ipapo okungura otaura zvese ndareka reka endai kumusha kwenyu ndisare zvakanaka musha wangu umire zvakanaka handifi ndabata futi chitsvuku handifi ndabata chine ropa handifi ndabata chinochekeresa handifi ndabata chakaipa dzokerai kumusha kwenyu ndisare zvakanaka ndiri pamusha pangu reka reka ukwangu kumusha kwenyu ndisare ndakachena ndichafe ndakabata zvinhu zvakadaro ine chimwe zvauri kuda kuti usare wakaita iwewe ndosangana nazvo ndakarara ndisida kusangana nazvo zvakare ndodzokerera kumba kwenyu sare mushango wakachena uya padhuze pamoto apa Usingave kuenderera. Musasodzidze kubata zvisiri zvezera renyu. Vana vadiki siyanai nazvo. Eh? Unobatirei zvisiri zvekwako unozvidirei takutsanangurira zvinokundikana nazvo. Ita zvinhu zvakarongeka iwe. Tinoenda kumusha kwedu izvo. Ndakutsunura. Ndakutsunura iwewe. Ndakutsimbika kumba. Kusimuka tonotsimbika zvandakutaurira kutsvaga kupupurira wevadzimu wako. Zvinhu zvako zvadini? Chemusha mangu hakuna chaunoona. Chemusha mangu hakuna chaunoona zvekwangu ndadini? Chaona chichiya kuno ndakupa mvumo kana ubaya nekuti ndicho chadii asi hakuna chauchaona futi chemusha mangu. Ndakuchenesa usazobate futi chakaipa usingagoni kuchitedzera mwana mudoko. Pamunhu wenyu takuenda kunotsimbike pi kumusha zvese zvekuti mukadzi mukadzi upfumi wanga achida zvino akundikana mhiko dzani ndosamuri kuona zvakusanduka kudai Tinotenda eh. Mhepo idzi hadzichibatiwo futi iriso. Ndazvichibatiwe richakutsvaga. Akashaisha mashandisiro atatamuudza kuti ita kudai nekudai nekudai. Unonga ndatsanangura kuti zvawakapiwa uchinzi uite nezvawakapiwa wakaita chiita ndonga mazviona achizviita asi akakundikana. Alright chiremba. Upfumi. Eh, ndaida kukumbira kubvunza pana patatanga handina kunzwa zita renyu. Munonzi sekuru ani? Ini ndinoitwa sekuru Hamukwani. Munogara kuno kwaHonde. Honde Valley. Alright. Saka mukomana pakauya akauya achiti ari kuda mushonga wei? Mushonga wekutanga waakatora ndewemukadzi. Kuti adzoke. Ndichibva ndamupa mhiko. Okay. Haana kugona kuteedzera mhiko iya. Ouya ndomudzumbunura. Okumbira zvikuru. Ndomupa zvikuru. Zvikuru aiti aida zvikuru zvakadii? Zvekupfuma zvekuti atyiwe. Okay. Otadza kutedzera zvinhu zviya izvi. Alright. Saka ndipo pandazomusvitsa. Okay. Alright. Saka iye akauya here achikutaurirai kuti sekuru e, ndo mamiriro akaita zvinhu izvozvi? Kuuya kwake ihondo. Hama dzacho dzakazama kuda kugadzirisa asi iye anga ari kunyara zvake kuti abude pachena. Saka anga ari kuhwanda hwanda. Asi inini nehama dzacho handina boka nadzo. Alright. Boka zvidhoma zvaakuona kuburikidza kwekushaisha kwaakaita. Alright. Asi iye mukutsanangura kwake ari kuti makambouya futi mukamu mukamuombonora asi zvakaramba zvakadaro. Hazvina kupera kuburikidza kwekunge iye anga asingadi nzira kwazo. Isusu takutaura kuti siyana nezvemadoro usaite zvakaipa teedzera zvipi Izvozvo. Izvozvo. Ukange iwewe ndiwe waamusoro wechitima unosangana nazvo. Okay. Aiwa tinotenda pfuurira yenyu mberi. Zvakanaka. Ndaikumbirawo mundigezesewo maoko angu nekuti inini musha muno ndachena handisisina chemunhu. Chamasangana nacho imimi kana kutora demo mutemo nekuti wangu inini wakwekumusha kwangu. Zvekwanyatsanza wee tasiyana nazvo. Munhu anoenda neureshe hwake neurenginya neurombe hwake. Inini handisisina kana chemanyatsanza chandinorwira kana chandinoda cheukama muno. Chipi nechipi chiri chemumusha mangu ewo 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 chinoenda kumuzi kwacho. Pane chekutonga kana chekutaura here? Zvandati utsvage unozvikwanisa here? Maiwe. Maiwe. Ndaenda kuintroducer kunana baba wako usiku. Enda hako unotsvaga. Wozomhoresa na baba wako. Sorry. Ndofunga takupendera. Timbokusura tiri pano. Ini semaonero andaita. Kana zviri izvo zvaitwa nachiremba izvo. Kana paine zvichada kuteera atichabe tichiona. Asi vanhu vese vari muno maona zvaitwa. Eh, chiremba zvanjani? Chiremba munozani? Hamukwani. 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 Mati zvinhu zvenyu madini? Handichina chemusha muno. Matora. Hongu. Saka tinotenda. Sekuimbiswa kwamakaita kuna changamire kuti ah ini zvangu ndichaenda ndichinotora. Inini ndinongoti haleluya haleluya. Ona mai zvaenda kunonzi mhururu. Tiombera maoko ndo zvatorwa pana pachina. Iwewe uchiregera kurara mumabhawa. Enderekera futi zvekutora tora zvisiri zvako. Zvisina zera neusiyana nazvo. Nedoro chimbomira umboone kuti Handizvo zvinokutisa papi. ndinofunga inini zvaitwa nachiremba chiremba uri apa. Handizvo chiremba. Ndizvozvo. Madii? Ndatora zvekwangu. Eh. Hakuna mwana wangu achatambira musha muno. Wangu wakuenda kumusha kwavo. Eh. Mapiro andakakuita ndo matorero andinodini andinoita. Mangwana usazokwire makomo isese. Ndochibondora, ndochibondora tete. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora tete.